Musango mune zimba zinoruma, munziva mune ngwena zinoruma. Inini pandofamba ndoda kuona, ndabatwa nedenda ndoda kupona. Ndaingokumbira ruvheneko, ndongoda ruvheneko, ndaingoda ruvheneko. Ndongoda ruvheneko, ini ndongoda ruvheneko. Tsitsi dzakaerera, zuva rikapisa, moto ukabvira, nyeredzi nemwedzi zvikavheneka, nemadekwana zuva rikabata paro rikavheneka. Kune nguva yekusunga mbariro, kune nguva yekupfirira misha. Kuti zvigonzi zvakafukidza misha, matenga. Mashoko angu ane udzamu. Tateguru, chingoteure pane mudzi wenyaya. Kutenderera semhakure iri pabazi hazvibatsire. Chese chinongoziva kuti rufu ndisamusha kumunhu wese. Taura mashoko enyasvikiro nekuti mutungamiri dambadzi vakasiya vataura kuti ini ndichagara pachigaro cheutungamiriri. Zvakona n'anga pana mukuru dambadzi, zvakaoma sechinhu chakaoma. Mashoko angu akurema kutaura nekuti denda ndorapararira. Dukuchi, tora ukwa uisapa. Pakanaka changami. Pamuda pedza changami. Atiziye kana pachine chii. Ari zvino pakowapedza dukuchi. Kweshe pararira ukwa. Iwe chiri pasi, batsirana na application, muise mukuru apa. Totenderere kupinda mukati umu. Iwe usabvunza mubvunzo nando, ita zandare vatoni, chimbi, musoro damba. Musango mune zimba zinoruma, munziva mune ngwena zinoruma. Inini pandofamba ndoda kuona, ndabatwa nedenda ndoda kupona. Ndaingokumbira ruvheneko, ndongoda ruvheneko. Ndonda dzevanhu kutatarika makatakura mukuru. Mukuru atarise mudenga, anotarisa pasi. Memangozharawo tisina unyama. Usanyamisa ngoyedalisa mwari. Ngatitandire mukuru tonogara. Ndongoda ruvheneko, daima tiba ruvheneko. Ndangova nherera, amai nababa handichina. Nzenzvana iri nani, inozvarwa isingazivi kana amai kana baba. Chikomana Pweshe achakunzwira tsiye nyoro hapachina, nekuti mumwe nemumwe ari pano ari kuvhima. Chisingapere chinoshuta. Waichirufu hashanyi kwenyu. Kwedu ndoko anotambirwa nemaoko maviri. Usataura chidaro iwe. Wapinda negonyere kushata. Kana wakuona rufu sechitsvambe. Chagara chitsvambe. Pamwe ari kupiwa munguva inotevera ndindambari hazvizikana. Musoro punje une muchechetero. Uda kuti ini ndisare ndiri shirikadzi. Iwewe ka. Wagara uri shirikadzi iwe.
wakazvitarisa uri kuona Ndambari ari murume kana kuti mushakavu. Dai havo vadzimu watora murume wako pane kutora mukuru Dambadzi. Murume waviri unozvisa zvikuru zvekuisa mazinge mukanwa uchifungidzira kuti machacha dzimura. Gara pasi iwe muchinda mupfupi. Ndokuita soswe ndikazifunga ukadaita honzeri mudare rangu kudai. Ruregerero tateguru. Mashoko haasi tsiva yekuti unovhika. Ndamanzwa ndosaka andibata. Vatikana ufe shamwari. Isu hatina chandinowana kubva kwauri. Uri sewe zvako dai wafa. Shikiri, ndakota musatora dii. Tonga inyaya sezvairi. Sekuona kwangu, Ndambari akanganisiwa. Zimuto, batsira Ndambari uyu. Nekuti ari ega anokurirwa. Asi sina chekureva, mukanwa make mapa matombo. Shikiri, ndinoda kungozivawo kuti sezvo mutungamiri Dambadzi vashaya kudai, ndiani achatungamira. Nekuti pavarume vese vasara, hapana ane zodzo. Autonge, auronge. Machinda, iye akapa madzimai mvumo yekutaura padare rangu ndiani? Ini mukuru Dambadzi pavakazvinzwa kuti nyama dzavo hadzichadi, vakasiya vanditaurira kuti ini ndicharamba ndichitungamirira chigaro chavo. Kutsvaga chaita kuti mukuru Dambadzi vatisiye. Asi basa kurwira ukuru. Chiterere munzwe mose. Chandinoziva ini ngotinopiwa Nyerere. Ini pano ndiNyerere. Ndinogona kutonga zvikabuda. Varume imi mose muri kubvutidzana chigaro. Musabvutidzana chigaro. Uyai mumwapo. Panguva ino kune imi vasara vagere pasi. Mosarudza divi ramunoda kuva. Sekuona kwangu ini Ndambari. Vanhu vari divi rako vashoma, pane vari divi ramunhu. Chakwata namahweko vanongoya kudivi rino nekuti isi tinoti ropa rimwe chinhu chimwe zobva zvaenzana. Ini pachangu ndichamboenda pasi pemuhati ndodzamisa pfungwa ndotaura nevadzimu ndodzoka nedare renyu. Muri pakudzoka kudaro Shikiri. Mutibvunzirewo vadzimu kuti chichaita kuti zvidai. Vanhukadzi, tarambidzwa hedu kutaura padare. Asi utenda ukosha huri kubata kwese. Hazvinei kuti uri munhukadzi kana kuti uri muchinda. Shikiro, dai matsvaga honzero. Nekuti muchitiona tose kudai, tangova nherera, tapera. Pano handichina akawanda nemi. Dare ngariparara. Musango mune jumba zinoruma, munziva mune ngwena zinoruma. Inini pandofamba ndoda kuona, ndabatwa nedenda ndoda kupona. Ndaingokumbira ruvheneko, ndongoda ruvheneko, ndaingoda ruvheneko. Ndongoda ruvheneko, ini ndongoda ruvheneko, ndongoda ruvheneko, dai matipa ruvheneko, ndongochemera ruvheneko. Sanditorota toneta mudiwa. Ini ndichiri kuda zvekutamba newe. Uyo ndipe chitambidzo paritese. Munhu. Haiwawo. Kudi kwacho. Nditevera wakanyarara. Usasvika migodha. Ndotitamba.
Sha, inini mtezo wangu ndiwe munhukadzi, iwe wako ndiwe munhurume. Saka pakumhanya apa, dzora nhano Sha. Simba mukaka mudiwa. Asi kana waneti, uya timbotandara timbotusva befu paruvara apa ndichikuudza nyaya dzinonakidza. Dai uchimboziva kuti nyaya dzako dzaunondiudza nguva nemisi dzinozouya muzviroto zvangu usingambodaro. Ndinokuda hako munhu. Ndanadzima. Nda kundifadza netumashoko twenhema kuti undipe chitsvambe. Haundibatewe. Wandibata wena, asi pane zvandataura ndiri kurevesa. Chii mudiwa? Asi wakonewa kutsika. Tora neni tinzwe mudiwa. Chii? Tione gumbo rako. Ndangozvambuka ini. Chii chikunhuhwa? Asi wazviitira? Nenguva iko ndangotsikawo ini. Ndiani kanoitira pachena? Asi vanhu ngavasadaro. Chii handikutakura hako tiende mudiwa? Asi kutoibofu zviro kwazvo. Isere mumwe wausingatozive nezvake. Kana kwanobva zvakangooma. Iwe neni Chasi, tiri hurimbo neshiri. Hatife takasiyana. Ndibate ruoko, usandisiye. Nezvakawanda zvandinobata nekusiya. Asi pane zvandinosiya, handingasiye iwe. Iwe neni tichatoparadzana nerufu. Handingakusiye mudiwa. Swedera nechekuno. Dzikisa musoro. Ndabva ndanzwa kurukutika kwomuviri. Ini mwoyo wangu nepfungwa dzangu zvinotaura chinhu chimwe chete. Ndabva ndanzwa parere mwoyo dzikidini. Chasi, iwe uri mhodzi, ini ndiri shumba. Unogara uri mukati. Usafe wakabuda mumwoyo. Unozvinzwa here? Ndinozvinzwa mudiwa wangu. Saka ini ndinotenderwawo here kukutsvoda sematsvodero awandiita. Uri zai regondo mukati mendiramo yangu. Zvese zvaunoda ndinokuitira uye ndinokupa. Chandisingangokwanisi kukupa zuva nenyerezi chete. Tsvoda hako mudiwa, hapana anodumisa. Ndowakusvoda ini, asi mwoyo wangu wazara nemufaro. Chichoda mudiwa. Kuti nhasi ndinovata iyeni, handifungise kudero. Ndicharamba ndakasvinura kusvika ndakuona zvakare. Kutovata dzeumambo mudondo munomu. Iwe, mukapo. Ini ndongo daoru. Ini. Ndongo daoru. Ini ko. Daima tibaru. Ini. Ndongo chemeru. Ini ko. Kuzvidza ndinokuziva ini, asi kubva nhasi ndabva ndaziva kuti hadzisimbira, asi irova mbira. Adzimai, zvengova pachena zviya sechivanhu kuti vaya havandifariri, kuti vaya havandidi, nekuti mwoyo yavo yakazara neruvengo. Chakakosha baba mwana kuziva muvengi wedu sezvataita nhasi. Imi muchitamba makachenjera nekuti mungaurayiwa.
Vadzimai, chinzwai munzwa. Varume vaya havangambondikurire nekuti kukurira ini kupfekera pfumo parwari. Ini ndichamangwisa. Inga vakuru vanotaura wani kuti gona ana gona wake. Imi mukagonekwa, ini ndinenge ndatohororo. Haiwa bodo, usazityira iwe. Ini ndototyira madzimai avo nekuti achasara ari chirikadzi. Uye achazosara achigara nhaka ndiani nekuti vanenge vanyika dzimba. Zviri paviri zvinhu zvacho. Asi imi kana mavakurira, vakadzi vavasara vashirikadzi. Musazovatore nekuti ini handidi hangu zvebarika. Mazvakadei mudiwa wangu. Ini ndinokuda. Handingambokuparika kana kukuwedzera kana kukutapudza. Mwoyo wangu unoda iwe. Ndambari, kukoniwa kuda munhu anenge ini. Mukadzi akasvika seni, akatsvinda seni. Rinenge ratove shavi nekuti mudunhu rino rese hakuna mukadzi akaita seni, mukadzi mutsvuku. Unomuwana kupi Ndambari? Mazvakadei. Chinzwa mashoko aizvo akubuda akaita. Tatura befu kwenguva refu. Katisimudzire mberi nerwendo. Iko kabvute kacho sandikutonhorera. Ndiberekei hangu bamwana tiende. Ini ndaneta ini. Chiri pasi. Indinoona unge takurumidza kumedza kutsenga tichada. Divi ratatora nhasi. Iyo shamwari. Mashoko akwaya. Ndea mbwende. Divi rana Ndambari. Ndera mbwende. Mukaenda mese ikoko. Munenge muri mbwende. Shamwari. Ini sekuona kwangu. Zviri nani kuva gwara pane kubuda mugwara. Sekuona kwangu. Munorwe hana zodzoyo. Iyo shamwari. Ine kana ndichatondera. Sikiro rati munhu shara kwa unoda. Ini handitondere kana petwa pakupangidzwa munhu. Shamwari, chaita kuti ini ndishare divi ramunhu ndiko kwawanga washara. Hatingarimirane mugano nekuda kweutongi. Iko zvino ndakukuvhura meso uone zviripo. Iwe uri mbwende. Iwe uri guza mudungwe. Kana wototevera ini. Wototerera. Handinenge ndataura ini. Ukuzindwa. Iwe shamwari, handisi muranda wako ini. Handisi nhapwa yako. Ini ndatevera iwe nekuda kweusahwira. Kwete kuti unditaurire zvauri kutaura izvo. Handidi kuitwa nhapwa newe ini. Iwe ukaramba une hunhu wako iwowo. Tichagara dare nevamwe. Totaura nyaya. Iwe tokupfudza. Kondaresha papi? Kumhosva yangu ndei? Kungotaura zviri mufungo mangu wototi ndaresha. Iwe shamwari. Mhosva yako iri mufungo mako. Une utengesi mukati. Hazvishati sawira. Ndambozama nepandogona kuvakiridza ukama hwedu. Asi zvawafunga ndizvozvo. Handina zvimwe zvandingakwanise kuita. Iwe shamwari. Usagura nekumuzinda kwangu. Nekuti ukagura nekumuzinda kwangu ichi chinopinda neapo chichibuda neuku. Unozinzwa? Aye. Musango mune jumba zinoruma, munziva mune ngwena zinoruma. Inini pandofamba ndoda kuona, ndabatwa nedenda ndoda kupona. Ndaingokumbira ruvheneko, ndongoda ruvheneko.